aiwa ndadaro vazukuru ka indinoda zvinhu ende ndinoita kufambira zvinhu chimboona kuti nhasi ndiri kupi right nhasi ndiri kunoko vari kuzvinhu ovya tofambira zvinhu vari kuzvinhu ya so papa munhu ari kugotsi kwangu handinatsomona daf do you have my bag there because I don't trust mwanasikana muri kuva hanzi matemai aiwa matemai shamwari muzonditsvaga namuda zoti rinoreva matemai apa ndiri kuswera nana matemai nana ona kubuda kabeautiful itafu zvongo wakaita aiwa uchirega udaro uchirega udaro sei uchida udaro right senzeni uite boy papa DJ Sparks Zim Reality ITV saka apa pa zvatiri kuda kutaura ka izvi ndezve Saint TV handiti so kana vanhu vanga vasati vasubscribe paSaint TV aiwa simbisai ka vazukuru vaudze kuti vadini inonzi iwo sada kudaro handiti iwo sada subscribe ipapaombawabaya kuti paunongoisa chinhu chete asi ndionoti ndianoti subscribe to our YouTube channel subscribe ndiye ndatonzwa pakabhero subscribe vanongosubscribe ipapa kuti zviite zvifambe zvakanaka zvingofamba zviri mupipeline chiti much love much love